Mafia Boy. I think makatanga nekuzviintroduce zvinokwanisa kushandika manje. Indonzi Rutoken aka the General. Alright. Indonzi Bazaga. Alright. Matumese munogona kuimba saka apa takuita beto manje ndo yatada kuti tiite. Yetu yende mune muchipana nama 8 lines. Takaenda ndizvi. Rhythm. Yeah. Mafero Toke. Deko. Yeah. Digariti ngiri peke. Yeah. Chinzwa saka ndikati ndinobaya senge munzwa amenoka na usati wakatomboudzwa kuti pandinosvika futi ndokuzvambaradza wadze kuti ndinogona zvinhu zvawakatadza ndikati ndine ndokupedza basa senge mvura futi yandifenda mbogasa paudze zvemangoma futi ndokutanganisa ndotora pipa nibhilo ndokunyoresa mabara tanga kusaiza ufunge wazviparira ipapi pacho ininiko kana kutadzira wakuda kundifarisira iwe wakuzviparira unikete ukunziye chimbomira kuchema nandofanika bhaga vaudze ndinokupondera futi mudzaga handimiswe nevapana ava vanazaga pandinoimba kwese futi vanotonditsvaga ungedza unotanga unodzivhare umbe idzi dzawakuvhura uchavhare wakunditsvara-tsvara uyo uchandigona here ndiwochanimisa here ndiwochanita aiwa idzidzi asi hombe dzitori diki ona vaudze kuti ndinokuisa tiki wadze zvemangoma futi ndinotokupedzera mirerifiliwa inini iri hondo ndopedza ini handitembe polisi inini nikisi hamundipikisi kumangoma futi ini havandikunde nikisi lo chiita zvawagaya mavhe ndibate ndisati ndamudhaya aneskirire kukoke ndoti ndomudziya vodze ndikamubata futi anobuda ziya saka ndikati pano kumbeyo nevana vadiki vapfana ava vana kundipinza chiki manje kuno kundovarova zvinhu chinzwa zvekunditi ndiri mudiki ndizvo zvauchazofirira wadze zvemangoma futi ndinotokukurira senge shavi vashashandisira kubudira wadze zvemangoma futi ndinovakunja pachena pasina kuvabirira kuti vanogona ava vari kuzvinyepera manje vapana kunge hembe ini ndovabvarura ini ndovadashura vari kutozvinyepera ini ndozigona ndokunyunyanyunya kuita kunge maradona ndinoshandisa knowledge kuita samsona nekuti ndiri wise kunge baba gona terera unzwe saka ndikati ndini munhu wachona kushandisa chinoleji kuita samsona ona ndikanyarara ndipo paunopona senge vaudze kuti kusvika vandibhilivha ndoda goridhe kwete sirivha ndinenge jona kutsikira ndinivha saka ndisofa ndini ndikuvaona nhova ndivananiko ava vanyananhova ukapona uchatongorarama ona ndanga ndakukakama wadze zvemangoma futi wakutongonyora zama vachashamisika nekteenda toburutsa bhama iwe zaga vari kunditsvaga kana ndikakubata ndomupondera musaga ndokusiya uchichema nhandokunge paga wadze kuti ndokusimudza ndobva ndakutsika ndikombewe natokeni uyu ndomukura nengoma fanika rekeni vapanda vatete vanotokwana mubheseni kumangoma inini futi havanokwanisi yo saka miya wash dema miya tak dema tak zaga unowanza lipi chat ati ndoziva kutoti mabombo clat uchashamisika ndakufula yakunyekait mane vavali vapana